Madoko wana Mhanduwe taone nhau dzomanhoko dzozuwa rochinomwe mwedzi uno waGunyana. Tiri kurangaridziwa kuti mangwana wanoongorora pachena chirwere choshura matongo pabodzi pono cho-TB vanenge vari pakiriniki iyo pamasara kufa. Tinaenda kuobatsirwa mabi angu. Wana mai womamutoko waionesiwa chitsvuku nonyaya yedziwa mupengo. Dziwa mupengo raita kuti mutengo wokutekaira wedzimotika ukwire pabodzi pono kuchajiwa uri mari yokuAmerica. Wazhinji wavo wakutoita kutekaira notsoka nzendo dzinonga dzakarepa zvokuti wari kusaya kana zvokuita kutoenda kuchipatarako kana wafungisisa kuti unoda kuenda korapiwa. Machiremba womunyika ari kutambisiwa mari isingapfuure mari yokuAmerica 150. Izvi zviri kutosanganisira yavakapiwa nehurumende inosvika 45 mari yokuAmerica. Mari yavari kutambisiwa iri kusvika zviuru 12. Izvi zviri kutonetsa nokuti mari iyo iri becha iri kukwana. Ndosaka wana chiremba vari kuramba vachiita zvokuratidzira kuti waitiwe zvezvino. Wagari wokuHwange wachibatsirwa nosangano remagweta anowira kodzero dzonharaunda weZimbabwe Environmental Lawyers Association waendesa hurumende kumatare dzimhosva. Nyaya yavo ndokuti hurumende imise kubasa huda kuitiwa mupaka munogara mhuka kuHwange National Park. Izvi zviri kuda kuitika ndozvokuti hurumende iri kuda kuti vanhu vomachina wagochere marasha. Izvi zviri kutoshisa mabi angu nokuti vari kushira kuti vanenge vakunetsana nomhuka zvakanyanya. Waribe hawo kuisa mutungamiri wenyika munyaya iyi, asi ndiye nyakupa wanocherawo mvumo yokuti wachere. Wabasa wari pasi posangano roZimbabwe Congress of Trade Unions vari kuti vakudawo kubhadharwa mari yokuAmerica. Vari kuti ivo mari dzevashandi dzichiri becha dziri kukwana nekuti zvinhu zvese zvokutekairisa pabodzi pono pokugara nezvimwe zvese zvaakundochajiwa mari yokuAmericayo. Heno kuti hurumende ichazvibvuma chere zvavari kureketazvo kana wamakambani watoriwo panguva yakaoma nonyaya iyi. Watiwo musi womuvhuro wega wega vanenge vachiita zvokuratidzira padandemutande nedzimwe nzvimbo dzose. Mapfuta wedzimotika aderedziwa mutengo kana uri kutenga nomari yokuAmerica. Mutengo wapo mutsva waakuti $1 ribodzi nomasendi 17 kupeturu pabodzi pono $4 padhiziri. Mutengo wemapfuta wedzimotika unotengesiwa nomari yomaRTGS wachinjiwa, asi mapfutayo kuribe kwaari kuboeka. Zuva ramangwana kwai nhume dzawaramaposa wokuSouth Africa dziri dzebato reANC dziri kusvika muZimbabwe. Izvi zviri kuitika kuti wagoita katombo kanyaya inobato reZANU-PF nemamwe mapato akasiyana-siyana. Mwedzi wapfuura nhume dzawaramaposa dzakambouya asi dzikabatisiwa dombo naMnangagwa. Hino kuti hwendo huno zvichabudirira chere. Toringadzo pasi rese. Nyika yeEthiopia yavhura nhandare huru muAfrica muno. Nhandare yavo iyi kwai yakukwanisa kuti igopfuudza vanhu vanopfuura mamirioni 15 pagore nopagore. Izvi zviri kutoringirwa kuti igokwanisa kupfuudza kunyange nedzindege dzakawanditsa pabodzipo nevanhu vazhinji vanenge vachindopfuurawo havo kuenda kune dzimwe nzvimbo vachimbogumira maomo. Idi mari ichatoita kuwanditsa ikweyo. Wanotengesa mishonga nezvimwe zvokunakisa weClicks muSouth Africa wapinda munyatwa nonyaya yokuita zvorusarura ganda. Wakaburitsa chimwe chokutengesa chezvinhu zveTresem chaive chiri chorusarura ganda. Vanhu vese wakadoka vari batai murefu batai mupfupi. Nyasi bato reEFF ratodoka riri kuti riri kuvharisa nzvimbo dzavanotengeseradzo.
Nyika yoDRC yakumbira kuti nyika dzasi kuAfrica dzoSADC dziite katombokanyai panyaya yemamiriro ozvorunyararo nekuchengetedzeka zvakanaka kuvanhu vomunyikadzo. Izvi zvakumbirwa nomutungamiri weDRC Felix Tshisekedi aita achikumbira achiti iye aonawo ndondo nevanhu vari kuramba vachiita zvokumuhwisazvo dai wakaita katombokanyai zvikabudirira. Takadaro mabiya angu togumira pano. Ndini wenyu Mhanduwe Nhau.